Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Seguro magadi. Alhamdulillah, koma Robindo Sindo. Ndiri kweli. Ngati muzo kuti kuchi Muslim kana kuti kuchi vanhu mwedzi wa August kana mavuvu wakakoshera chi? August kana kuti nyamavuvu kuchi Muslim tinoita zvakawanda. Okay. Nokuti tinobvira nguva iyoyo takunopinda munyamavuvu tongoti mwedzi yapera 2 paseri. Inguva yekuti pa Muslim kana kuti religion yeMalawi kana kuti Tanzania tinenge tiri pakati pekurangarira madzitateguru hama dzedu dzakatishaya. Saka vanhu vanobvunza kuti sei maMuslim nemayawo vachinosakura makuwa. Isusu tiri basically kutarisa kuti nyangwe baba hatisati kuti baba iroya asi tinokumbira kuti Mwari sekunamata kwandinoita nini kuti even baba vangu kana vanga vachiroya ndinofanira kuti ndiwane vanhu vanodarika kana 3000 kana 4000 vachindikumbirira kuti achapora. Mwari ngavakumbirire kuregera kuti baba vangu kana kujana kumakuwa kwavari kana kugena kwavari kana vakaita chinhu chakaipa kunamata kwangu kunoita kuti mubereki wangu asununguke. Saka even Muslim wese mukatarisa kuti panguva yadarika yese maMuslim tairemekeza taisakurira makuwa tichitoaka makuwa. Saka hazvinai kuti is a rich person kana kuti chi. Everybody anoenda kundonamata paguva remubereki wake kana rematateguru kana munin'ina kana kuti chi. Saka zvakatikoshera kusumudza minamato kuna Allah subhanahu wa ta'ala nokuti mazuva iwaya ndio mazuva ya Prophet Isa. Saka vanhu vanobvunza kuti isusu imimi maMuslim muprofita Jesu iyo vanoti mwanakomana waMwari. But Qur'ani mukapinda ndofunga kuti mubvunzo mazongo ndibvunza zvisina kuti ndarongedza mushe. Ndaifanira kukupai ende ndichakupai. Muprofita anototaura kubva muBhayibheri kuti Prophet Isa Jesu Kristu. Saka iye uyu haasi mwana waMwari. Akangofanana naMoses, akangofanana naJacob, akangofanana asi kuti kabatiro kemaprofita ese Mwari vane zvishamiso nokuti zvanopa inini achapora asi zvanopa sekulu Kadeko asi zvanopa sekulu Gogo Shumba asi zvinosiyana. Saka ngatizive kuti kana mumuri ukaona mudzimu wenyu uchitiridza umwe unosumuka wozvinoera pasi kuti vanhu votazoti pana chakanaka asi munhu iye uye manje anomuka akasimba nokuti haasi iye. Saka ngirozi dzekugara pamunhu, ngirozi yakagara Isa nengirozi yakagara Muhammad chimbori chinhu wani. Asi mukatarisa kuti munomu kudhara Bhaibheri risati ravepo izvozvo Zimbabwe inenge chichema kuti musoro wambuya neanda wakabiwa nevarungu kuenda nenhau yekuda kusacrifice zvinhu zvevarungu vari basically kusacrifice handiti nokuti vanotora chipo chevanhu vatema kuchishandisa. Saka varungu vakafamba the whole Africa. Hapana kana tikatora kuti KwaZulu Natal vakatorerwa zvipo, Malawi vakatorerwa zvipo. Mukatarisa nzvimbo idzodzo unoenda kuMangochi kune nzvimbo inoera. Uenda kuBalaka unoenda nzvimbo inoera. Zvaitwa nemadzitateguru. Ndio manamatira avaita. So muno muZimbabwe mune Great Zimbabwe. Handiti kunowanika ndo kwaisvikira mhonduro dzizhinji kusvikira panapa patiri panapa. Isusu tinoremekedza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari muprofita wokupedzisira muBhayibheri muQur'ani. Asi kuti maChristianity vanoti aiwa aya maMuslim aya avanzire zvavanoita. Qur'ani inobata kuti nekusaziva ikoko rambai muripo, rambai makabatirira nokuti mukatarisa kuti isu toti kuna mufti. So mufti alhamdulillah Islam inobva yataura ichiti kana uri Muslim kana uchiwana zvinhu zvakawanda kana ukaona uchiwana mabillions kana ukaona thousands pagore unofanira kuwana kutakura pfuma yokunopa varombo kuti vavogona kubasirika. But Pentecost inovati inini ame billionaire anenda achizvitutumadza vakaimba mashoni. Muslim inotaura kuti doesn't matter waita mari yako akawanda kana ukavaka zvakawanda but torawo chikamu uende uite seuri kungopa inzwira tsitsi vanhu nzwira tsitsi hama dzako. So alhamdulillah kutambura kusuka munhu mutema kutambura film kana South Africa mwana munhu chacho unomona achitambura muIndia chacho unomona achitambura ireligion yevarungu. Handiti religion even mukaenda kuMalawi musatozonzi Machava ndio yakabudira chichi mukaenda kuMachava munotoona kuMalawi kwedu vari kutochupika akutononga mbini. Handiti akapfeka chikofia kunonga mbini namo nematambudziko yari kwesa Nkoma Robert.
saka alhamdulillah vanhu ngavanzwisise izvozvo kuti Allah subhanahu wa ta'ala vakatisika zvakanaka. So inini kana ndichirapa panapa ndinoshandisa makwenzi mishonga ende inini pachezvo zvangu vanhanza anachapola n'anga idzi dzinonge dzakaromba sedzikuendeka kumakuwa aiwa ndinoenda kumakuwa kundoremekedza munin'ina wangu nokuti kana akumhepo Allah subhanahu wa ta'ala vanonditaurira kuti ndinofanira kumutyisa ndinofanira kumuremekedza kuti ndimutye ndimupe uchiremerero chengirozi handidika. So kugona kwangu ndekuchema kuti Allah subhanahu wa ta'ala munhu akarara apa dai mamupawo mutongo unotonhora nokuti akakutadzirai Allah subhanahu wa ta'ala nenguva iyo achanzwa. Asi mamwe madzinza anofanza menoko hazvina nebasa rese tiri kutambura vamwe hatiri kutambudzwa nevanhu akaromba mumasha medu hatikura kutambudzwa nezvikwambo zviri mumasha medu alhamdulillah munhu iyeye akafa isu tinomuitira dua kuti Allah mamona mwana wenyu mashandiro aita mabatiro aita muregererei. Islamu inoti kana akava muroyi mukumbire kuti Mwari muregererei. Aya tinotenda ndiri kuona mune mhuri yevazukuru komana iyi tasvikirana apa ndiziva kuti makambotaura navo here makambovaona here vazukuru venyu? No komarobi mandibvunza zvakanaka. Vazukuru vakandifonerawo sekuri isu tine matambudziko ari kutitambudza mukati memhuri. Ndikati very good ini ndinosachapola uyai zvikanzi bati pane pati kutiremera ndikati aiwa kana pachikuremerai handizivi kuti maire tiite sei. Vakati toda kuti tozotaura navo yedu pamberi kumarobhati kuti rizhinji rese rinzwe magariro atakaita nemararamiro atakaita. Ndakangoti alhamdulillah kana mada kuti mubude paTV ini handina basa nazvo. Chamunoda kumira ndimi mutaure kutambudzwa nokuti chawataura iwewe chichabatsira mumwe munhu. Ivo vapa vari papa vakangozvitaura vakazobuditsa mumwe munhu achatoti iri ndo rangu kaira chaichairana ndanga ndichitambura navo. Saka rega ndimhanye kuna saka kubuditsa vamwe ndotowanzwa anotaura kuti ndaona mukoma Robert ipapa eti haripo shuwa atinoda kuda paTV but iwe unoona mukoma Robert paTV uchitoona matambudziko yako paTV wakuda kutisa. Aiwa isusu tiri kuti vanhu musache hazvisi zvinhu zvinochisa zvisi zvinhu zvinonyadzisa noti dai zvainyadzisa isusu nganga dzacho tisingabude paTV. Alhamdulillah. Ndinotenda makati ana baba tinofara makadini koma right ndio mabva kupi zve ndabva kunonzi kukaroi kumagunji mudenderedzi. Okay ndekwamambano dandawa asi kuna sub chief matawa imi muri kure kwana kwamazarura right dambudziko rati mukoma uyaiti mubatira pamwe nasekuru achapola rakamira sei? Ati ukama wenyu wakamira sei? Ya ukama watinahwo panapa ini ndiri panapa ndiri baba. Okay. Madzibaba edu chaiwo akashaika hatichisina vakanga vari vaviri saka pachisina saka kwasara vana isusu vakomana tisita kumira tiri kumadzibaba asi kune vamwe vakuru kwandiri kweito one mukomana wokupedzisira kumadzibaba ndini wechitubva kumapeto uyu mwana wangu uyu mwana wemwana kureva kuti uyu akaona uyu ndibaba uyu muzukuru mwana wehanzvadzi saka ndo kufamba kwataita timu idi yakadai so yakatokwana tipire tinzwa masana. Saka dambudziko rakatisumudza tatenderera taane nguva yakareba tiri kutambudzika madzodzo mumusha umu tatambura tafamba ndofunga gore nerare chi 15 tichiti pagore roga tinobatsirwa asi mombe mari zvainda mbudzi huku zvainda saka mukutsvakurudzo umo kune mumwe muzukuru wedu ari kuSouth Africa ndiye akasangana kuti tizosvika panguva ine kuti nhasi tiri panapa kuruwa kuno kwaMutangadura ndiye akakwanisa kutaura nasekuru pafoni kusvika vatiti itai kana mukawana mukana wokusvika kuno kuZimbabwe chiita sei chiuyai. Saka vauya zvakare vakaya nemwana uyu muzukuru uyu mukomana nemuzukuru yemusikana vakasvika kuno vakanzi dambudziko iri riri mushamana sekuru kaira hamungarigoni chiitai kuti muite sei muuye nanasekuru pano pamba pano pasekuru mutaure dambudziko renyu. Saka dambudziko ratinetsa nguva yose urombo asi hatisi kuziva kuti muridzi weurombo uyu ndiani but nofamba unodzonza aiwa tapedza
asi mangwana mukangoenda futi mangwana kunonzi hapana chamakaita zviripo pai mumusha. Saka ndodambudziko guru ratisvitsa pano kuti mudzimba hadzisi kumira mabasa, ukashanda 2 days mangwana wadzingwa, sirivheri yacho ukaiwana haina chainoshanda, kana ukaiunganidza inongorwa nemhepo. Ndosaka mataona tiri panapa. Natsokuchitira gore rechi15 muchifamba. Chokwadi. Pamakazoti ngatitangai kufamba, zviratidzo zvakatanga kuitika mukati muupenyu hwenyu zvanga zvichi. Kokutanga pakatanga kuita mudzekendzeko kuratidza kuti musha umu mune zviri kuitika. Mai mukomana uyu vakashayika, vakarohwa nemota muHarare, vakafira panzvimbo. Uyu aine 3 months. Saka izvezvi mai vakatovaziva. Saka baba vedu vakanga vachiri vapenyu. Saka pakatanga kuti chitanga chiri kuenda kuchikoro. Ina ndiri grade 7, 6. Nanda grade 7. Saka ndopakatanga kuva tanga chiri vadiba taingonzwa kuti vanhu vanenge vakutaura kuti musha mune munhu wabata kana mune munhu ane uroi. Papo tagara kwazorwara vamwe futi sisi vangu vanga vakarorwa kuGokwe. Vashayika futi. Kwarwara mumwe anga akarorwa kudhuze kwedu ikoko kwaChirasasa ashayika futi. Saka ndopa vakatanga kuita sei? Kufamba. Vafamba. Vakabva vaona kuti izvo urombwa mushonga uri pai uri mumusha. Asi madzibaba vakatadza kusiya vaita sei? Vagadzirisa. Saka tapa generation yedu manje isisisi manje pasara vana vatasara vana toka. Inini ndakamboenda kuSouth Africa ndichishanda. Saka ndichishanda kuSouth Africa ndakaita tsaona na nditruck driver. Ndaita tsaona hapana ndakaudza. Ndakazodza munin'ina wangu futi ari South Africa. Ndikati nezuro ndakasangana nezvakadai. Zvikanzi wo. Saka kune mumwe sisi wangu ari kuzaka kumasvingo. Anga ariko kuSouth Africa ari kusvika kuri pala border reBotswana neSouth Africa. Akaita zvokundifonera indisina kumuudza. Kuti kwanzi izvo munogona kusangana netsaona. Saka itai so. Aindiwo kune vamwe vanobatsira ivavo. Ndikati zviri kutaura izvo indaka zvakatoitika rini? Nezuro. Saka kwamuna kumbotaurawo ndikati ndandichakufonera. Saka patakatanga kufamba manje. Zvikati aiwa kumusha kwenyu kune zviri kuitika. Munhu wandakaendera kuSouth Africa akanditsanangurira pamba zvapari asi iye ari muZulu haakuzivi kuno kuZimbabwe. Saka patakatanga kuti asi nazvina kuti hazvina kugutsikana nazvo kuti mushonga nai nokuti zvokufamba unhu asingazvifariri. Uyu munin'ina wangu akanditi rekaiti mufamba. Ndobva afambawo ari madhezi anga ari kuDurban. Afambawo ari ikoko. Zvinhu zvaakanzwa nezvandakanzwa zvakaita kutoita sei? Kunowirirana. Saka toita sei? Apo mashure makamboenga mamboya natsika mutanda vachiti nyoka, mune nyoka mumusha umu, mune zvikwambo. Taita sei? Tabata. Zvapera. Tozonzwa manje tagara manje takushandawo takunzwa kuti mune munhu mune vanhu vapenyu variko izvezvi vari kuita sei? Vari kubata. Asi haungakwanisi kunanga munhu kuti adiwe kana ndiri kunzwa zvakati. Asi takazoita simba manje rekuti timbounganidzana semhuri. Ana mai, vakoma, vazukuru, vanin'ina, vana, varume tine dambudziko mani. Asi taungana dero tinosvika pakuti tikada kunzi tiite chinhu hachiperi. Chinoperera pai? Panzira. Mapedza pai pamafamba monzi izvo varume mushonga wamuchamenyu pavo une pawa. Hakuna chamunoita chikabudirira kuti musvike paanze kuti tinoda kudzura. Zvakati takundikana. Taura chokwadi takundikana. Zvokuti ini ndatova nezigororo nderechifoni ndakagara pamba. Basa harisi kumuka. Kwashedzawo kunzi uya utestiwo moto, wangona utestiwo moto kunzi auraita zvona. Tokufonera after 5 days. Kana ukazofonera munhu nhamba yaye ichadavira. Wofamba wonzwawo kuti shuwa zviri muchamenyu makomana kuti ndoita chinhu muiti chinhu.
ndizo vamataita simba kuti arege hatinei tichatinachio regai timboenda timononzwawo pamwe sekuru vanoita se tinogona kuyambuka ndizo vamaona mukoma Robert nhasi tiri panapa. wacha akanzi akaromba ainzi airomberei nevaimbobatadzana kokutanga baba vangu unonzi vanga vaine mashopu vane mashopu vanga vaine mashopu saka kunonzi ndokuva wakapiwa uri mishonga ikoko baba vafa handitika kuna mukoma mupenyu ariko iko zvinezvi akazobvumawo amanikidzirawo nemumwe muprofita pamba akati mushonga wakabata waiwelaki ukangokusimbisa pabasa paaishanda because aishanda paplaza ari shopkeeper saka mushonga uyo wakanga une mhiko yekuti mhiko hana nzoitsanangura asi chakazoita kuti vauroti mushonga wanga une mhiko vakatorana neimwe shamwari yavo vachienda kukweko kumafara iko kwainzi kwachizim kwedu iko kune mumwe muplaza anonzi kwachizim ndiko vaishanda vari shopkeeper saka vaenda kumafaro pavakadzoka kuti mwana chanzi vanga vakasungirira pamusiwo apa saka pavakadzoka kagaba kaivakona kaita sei kashama kunoza kuti mhiko yavakanga vanzi vaite vasaite nofunga vakanga vaita kwavangaenda kumafaro ndopakatanga mushonga unofunga wakanga wadzokera kupi kumuridzi saka kubva ipapo zvose matanga taakufamba manje ndovatakusangana nawo mukoma vai manje nzaiwa mukoma unyane zvakadai zvakadai mukoma unyane zvakadai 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 ane zvakadai saka mukamushevedza anouya sezvidaiti akada kutanda kuuya naye tauya naye asi anenge achiratidza kuti ari kubvuma zvose zvanonga pida kuita aneti anobvuma kana patikazokata kumudza kuti tanga taenda kwakatakaonzi zvakati zvikati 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 anoti aiwa hazvina chidambudziko nenyaya yekuti pamwe pai tinozopedza tanyatsomudza kuti ai unomukoma isatambori seni ndandanda nefoezi rakagara pamba gore rapera ndizvaneti pandakaenda mbova igore rapera ndakaenda mbava ndakatozokuzomuendera chaizvo chaizvo v11 ikati mukoma nguva yareba tatambura ndokumbiro pamakasunga paipaite se musununguri kana ndakatadza ndindauya pano imuri apa indiri panapa ndokumbira regerero mundisununguri saka vakazouya unouya vakamuudza zvikanzi amuningi anga ari kumba uko mashoko akataura paya paya kuratidza kuti ashuwa munhu akaita se akabatikana kana tifamba ngatifambei saka takafamba manje manje last year ipapapo pakai pakatora mombe mbiri ndo vakabvisa nemupudzi mbudzi akaitanga 6 mari 250 cash ndezveimuna august November gore rapera iro zvanhu zvandiri kuverenga izvi zvizvi zvakainda but still hapana chaita se chachinja kunenge uchingonzi mushonga nyoka dziyadziya mhuka dziyadziya zviripa zviripo saka tosvika isusu hapamwe isusu generation yedu takutongoitawo kumashure kwedu kuti pamwe zvichaitawo pamwewo ndizvozvo zvinongoramba zviita se kusvika vanhu vaita se vapera saka anazotsanangura mhiko yake kuti takaityora sei mhiko pamhiko akatsanangura ripai pamhiko haana kutsanangura kuti akaityora sei nokuti vakangotaura vachiti ini ndashayiwa chinhu mukagaba vamwe ndakazomboshanda ndakazomboona akashayika zvekuti kagaba ngini yanga iri mukati kuti tiri kuziva kuti iri kushandei kana kuti aiwa papa wana kuti rondedzera kuti kaishandei aiwa nokuti vainzi pane munhu aida kupinda kuti aida kuita shopkeeper handiti ndizvo saka akanzi nemumwe wake uya ndikupechi tikusimbise asi munhu akavapa akanga ari wechirudzi kuzimaiza kuti mapurazi makamushanda vanhu vechirudzi chirudzi chacho nchavachi votsimbarudzaya azivachawa murudzi uyu muchawa ndo zvazvinoreva wekumalawi stora chavanzani pa zakataurwa here hatiarirangarira asi tarakataura zvinoratidza kuti ndiri chinyanja handiti sekuru ya muri dambudziko vanoriziva kwariri kubva vanokuziva pariri vanopaziva chavari kuda kuti ripedzwe ya komarobe vataura musha pane vanhu vanosvira kutendera tenderera sekutaura kwari kuita komana
kuti mukoma tafamba nawo asi kozvituzo chako ndisasize chokuti mombe dzinopera kamudanga nawo uloyu usiri kupedzewa isu tine mushonga mukoma robo tinoti musondoka kana mwana muchawa ali ndiye akavapa mushonga kana ali mwana muchewa ndiye akavapa mushonga chulu chinokula ani munochiziva chulu chinokula anditi mozototi chulu chaita se chafa anditi asi dhaga rinenge rakaita se rakakura anditi ukachera pasi pechidhuri paya ushaye chinowani zvinoendana nemujuru anditi todzoka apo tobva tati isusu pachesu edu pachivanhu chedu kana kuti pachivanhu chekusiyana siyana kare kwacho tichiri kuziva zvasina rudzi asi zuva mwari munhu mutema munhu wese kunze kwamambo ndiyainzi nenda kubako kana kuti pamusoro peruware asi munhu wese aenda pachuru dambudziko riri pana mukoma avari right asi akandike kupedzisira sei vasingaite nharo mushonga akauwana vakaupanda vachipulanda toti kupanda vakazotipepuka azvo zvakuitika zvino kana munhu wapiwa uroyi inini ndikapiwa takaenda isusu kumalawi anditi tasvika kumalawi nambuya akanziti aitibvere kuti sekuru ava ndiyo munhu mukuru ndiye anogona kuti apinde pamushonga uyu imi mese muri vana vadiki takatarisana ka nemudzimai kuti vana vadiki saka ini ndakamira ndikati sekuru vangu vauda ndipa mushonga ndiye wandichapa mushonga uyu mushonga mukuru wokuti kana muroyi ari kupi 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 anomubata ndikati wasiyana newatinawo nai so akapinda panze akanotora mulala akagadza kadhibhokisi munoziva kadhibhokisi kakadai so kabva kagadziriwa mushe time iyoyo ndobva kwatorewa dhaga langa rakaita fange dope repasi pechuru ndokutora kwawanzi pasi pechuru anditi yakarongedzewa mushe so notiko kanga karike 4 kona akarongedza so 1 2 3 4 kuzara apa dhaga riya diti rakabatana so akataura akati right iwewe uri kugara apa inini ndiri kugara apa ndiona kuti unogona kufamba here handiti ini ndakabva ndaziva ndikati kukwakuromba uko handiti sekulu achapo lakabva tongoyeyo zvikanzi izvozvo usati watopedza time asati apedza kutaura sazika ndakashati ndinopabuda sei ndakangozvidonedza basi zvikanzi amirei tinomupa mushonga wake mudzimai akatanga tibudei panze ndozvaanoita mudzimai unenge watouya takabva tabuda papi panze ndobva taenda asi takazobvunza mushemushe ti chiko chicho chiye zvikanzi ndochisero maitoda kukwira saka chisero hachinono kukukwira zvino mukoma wenyu mimi akaudziwa kuti mushonga une time nemwaka wokuti wewe kana wakuda kuti uchizonyatsa kukura apa uchatonga ende uchazotonga munhu wese nazvino achiri kutonga handiti kune nhungirwa zvinonzi nhungirwa makaona makambojara rugare pane nhungirwa ipapa pasaiti apa pake apa masakatira pane sakatira apa pane nhungira dzatungira musaidi umu so Allah subhanahu wa ta'ala anobva atiudza susu kuti aiwa usacheme mukoma pamushonga pawakabuda handiti mushonga wamukoma usiku vasataita chigororo waikwire pamusoro kwaanenge ari kwesaiudziwa vakalala kuti muka kune munhu akadai vaitozivati pambapana pananingi kuseni kuchichena aitotora nawo mushonga kuti basi achibuda padhora tati inini handisina kubvunzwa nemunhu kana ndikatoja mari hapana munhu aimubvunza chinhu chaizoya kugeza kusenseni nekuenda kubasa so nhasi mushonga uyo pakauchengeta time yakura pawakabuda mugaba hauna kudzokera ukabva unogara mumba akasangana naye iye muridzi
akabva toudza kuti right pari zvino so sacrifice takutora mwana ningi mushonga uripo zvinonzi mpinjiri pachiblanda mpinjiri manzvisa dzakauya dziri 3 so handiti kufa kwaita vanhu vese uku ndo zvinhu zvaanazo ndosaka chikudza titolai hande kunganga kuti handei zvino imimi maudze mukoma kuti hatisichatori zvinhu zvenyu handiti imimi ndimi vatakupinza bizi kuti mukoma garai nezvinhu zvenyu mubamo zvinhu izvozvo zvikavarowa zvikaita sei handiti zviri kwavari asi ivo pachezvavo vachataura vega nemushonga uri muno kuti haini ndaneta akareka kutaura muromo iwoyo izvo zvinhu zviri kuvatakura izvo mukauzi kuti mublanda yamupenyu tamuona nokuti mushonga wanawo chachikwambo chapalamura mhosva mutori nemhosva mumba menyu mumusha menyu pakaurayiwa mutorwa wawakaita patina saka mutorwa iyeyo ndiye ari kupedza mabasa mese nimi kuti musashandi mutevi vanhu vasina nebasa rese noda kubvunza ndakafire musha musiri mangu vakanotora mushonga chikwambo kwaridzi handiti vamasiba mafamba pese mafamba nakiti 2 bonga 1 apa vachikuteerai mashurense pamasvika apo pakutubuka mvura apo ane mara pakutubuka mvura paroda ndo paamira apa kuti kwataka kuenda kusimushi asi mauya nawo alhamdulillah dare remusha menyu akomana handisi kunyeperai iri aliperere kudare kwachakurai rinoda ipapo paground paanogara iye pangakaisapo tisensondoka ipapo uchazonzwa kuchichema mwana komonyanaye mwana mucheche ndo bhero raanoridza kana akufamba asi haachakwanisi kudzosera nokuti munhu wacho akuchesina ende izvozvi paari kuti ataura kuti nini handisi kuda buda munomu anoti unotisako asi wai ndosaka pamukumutakura mukaenda kwese iye anoita kuti torai mombe nokuti mombe dzake hadzisi kutorewa isacrifice mpinjiri so tinokuta kuti mpinjiri tikatora mushonga uyu tuli 3 tunitoda ndikutiziva takadambulira soka achikapiwa so abapiwa botolo rekuzora kanze mafuta yechiremerere mafuta echumba kuri kunyepezerewa ikoko akazora ende shuwa pabasa ainzwika kuti ati sakati vamwe achikoshiva futi machenji achicha saka naso zvinhu izvo zvapandukira muri kulomba kwakanaka ende kwakaipa kunonde kwenyu manje ndosaka ndakuzoti chikwambo chiri kuteera ropa ende izvozvi manje so manje mukanonoka manje pane mumwe futa kupinda musaona alhamdulillah ndine sisinemi radare renyu rokuti munoronga kuti sekuru apa padoti papedzo iye muridzi muudze kuti nachapola aliperere pese ende dare iri ndire pakati pausiku kwairi manzwisisa rinoitwa usiku iri dare ramutore ndire uroyi ko iye munodi kumubvunza kuti ko kudzara munozononzidzara kunorasirwa rota kune jira reblack rinoitei kana yachita hana chii alhamdulillah musabvunza kuti hanzi basa raita sei ndo akulu amaenzwa kuti hanzi aishanda basa bveni richishanda pakangofa munhu wokutemba kuti mukwi atora mushonga ndo maakamwisemo ndo amaweke uyu ndo akatanga ndo alimo hana kuvaisa kusaiti anawo so Allah subhanahu wa ta'ala ndakutarisaiso pesa pamuli apo muchitakula nyaya kuti inoipereka kuso uende uno uyu muri kunodoserana
tavira kurefu taneta nazo tavira kurefu zvineni ndinopadakisa makodayo kana mabva kurefu ndezvaidi asi hondo munayo pari kufanira kufa munhu asina kuchembera kana nhasi mukatora tufoja kulima anditi kana mukatolima kana tuchibage kana ukatoita dhiri retuchibage kana ukatoita kuyambuka ndege kuenda uko mari yako daily unongotaura kuti nandine 20 kainga iri apo alhamdulillah nhasi kana mukatonochera goridhe nhasi kupinda mugodhi so goridhe rinotokutiza kuti zvese akakupfekedzera haana chinowani mukoma wenyu uroyo mukutaurawo makanobata ama muchinyero mari mabvako magunji ko jira reretswa nitesanira mukoma wenyu jira remudzima anoita naro sei iro reretswe hatizivi tanoshandisei makamboudza iro tanaro mambondiudza kuti munhu aane jira reretswa ndokuvhima kwacho akuvhimira mudanga inini nine madhakisi 100 panapa bayati pano pakatenda konsoro handiti ndozoona gadhini boy wanga ane dhakiso obvunzwa kuti kupanzi ndaibata musanga handiona tozoti apa kwachapo imi mungumuregera kana nejiri reuvhimi muchida kuvhime chii akuvhime mudanga nejiri reretso randikutoona kuti harina kumira mushi reretso nereblue hazviiti akuita sena machiri amani tuwaya machiri handisi kutomboda zangu kumusi munoenda anokutola ifanye madzemwa zitereki bozi anofati pakutanga ngasingazivi pari zvinhu so anoziva mwadi kubvunza kuti kwemi mukoma chirereredzo mukuita senaro mudzimu wacho upi makapoterwa nguvai mudzimu unowirana neropa remunhu imika imi hazviti tibatei mushakoma mukoma wenyu dangerous hamusi kudhira nenzenza rinotokuziva kuti wauya akapaka manje so uri murodhi inotanga kukukumbira kuti nhasi anondirowa avatota ngazviperere ikoko usvike kuti badika mushuwa mashupika shuwa mashupika shuwa ya mashupika ukarova mbama ane dombo reguyo 1 2 3 urwere usingapere pauri karoveoni guyo racho ndiri kumba kwenyu kumusha kwenyu nini guyo ane guyo munhu iye unezenenzi nyengerezi toiziva makaiona ngono yakadai sono chake chombe akataura naye sono inochema mukoma wenyu musafungidza kuti mwana bigi utadzi akaenda kanganga akawanika enda sono wotoudzisa kuti nyinga ari kuti zvaka achiteerera komudzimai chano dzimai wake aripo anoti chinyinya murume wake anokuchema-chemawo nazvo kuchema kukuchema chaiko kozo tingati kudika mpindulai kuchema kukuchema chaiko alhamdulillah dare renyu rakapinda dare renyu rakaoma musondoka ndoonohwina muni ameno ndinotibatsirawo sese ko mati pane masakatira ichokwadi chamuri kutaura chamataura ichochocho kuti kune vamwe vanenge vachitaurawo vaita sekunana mai uko kunana gogo
Abeno pa mumatiro mako manoidiki mupane va muka futi. Wangu vari mukate ese. Handiti makuda mari. Mukoma akarumba nokuda kushanda zvakanaka. Icho bani. Saka mimi wamene. Raida tinoswere pane dare. Dare renyu roda kubatsirwa pamusha. Garai nayo pasi zvakanaka. Muunganidza munhu. Motaura kuti tafamba kwachapola. Vari kuti vane huko dzichichawa dzonzonsondoka. Mukoma zvinhu zvenyu makaendesere zvachose kana kuti munhu azvo. Noti time yavakandzichengeta apa zvazvichiri mumaoko memuridzi. Nekufamba kwezvinhu akabva nokuya doi Mukoma usiku. Achidzoka kunokuya doi akaona munhu abuda mumakati aiwa akandicharamba ndiri mumamangu anditi wandipinza mumusha. Nokuti vakabudisa mbeu. Abudisa mbeu yakabva nogadzira mwana. Akatenda akunanga ndokunotora wandoda abatora mukadzi uyu. Neunyoro nekunzwisisa kwamai wake Mukomano vagara mudende. Akanzi muka nhasi uenda kwakati. Haachisiriwo nokuti kwakauya uri mushonga wakutora wawanoda. Izvo zviro zvakasakana mutorwa ne saka chikwambo chavo. Nhasi unoka audzoti Mukoma ndipe mafuta ndizore. Unoswera wakushanda mushe. Kajoini one. Oreyo. Alhamdulillah. Naiti tinogara pasi anditi zvisvike zito tanga taura nogara pasi tiiti abva kwasekuru chipanzvakata ndi munashuka zvanokuda kana waimubatane havabvumi tuti mhuri yayo chaiyese kuti inzi yagara kubatana yava nemapato matatu iri family one. Iri family one icho ndochokwadi. Havabvumi. Pese vantu vachinji osirwa muzira achipera. Aimbonogara panze muchazouya mushe mozotiudza kuti malungase apa sekuru baba ndola chokwadika kunonogara pasi ukakwa hakuna kuwirirana. Ipa pamoda kuwirirana ere munhu adoda kutouraya akuda chiva memachi. Ndodatuto isiri kunonogara pasi kune vari uku kumusha watabva wauka hakuwirirana hakuna kutaura chokwadi. Kuti tingatobata tikatogara pasi zvatakaita zvikuda tichitotaura kuti todai aiwa zvibuda. Asi takadai zvinobuda takadai. Chaita kuti paite mapato chii? Ndonyaya dzourongwa idzi. Tatora vanhu yakareba. Tichivadana vachiuya. Saka vamwe kuti hai zvitaita sei? Tanoita nazvo. Hatichada kuzvinzwa. Ende mungaifuntayamu kuti hamusatidedze. Avo vakagara zvakanaka ka. Isaisa hambe takachitokumbira una sekuru kuti kana vaine zvavanotipa tinoshandisa handiti anenge abatiwa manje iyeka. Avo chitikumbira isusu kuti tidzoke kuno naye kuna sekuru kana vachimuronora kana vachimuita sei zvakwaari iye. Makuva ariko. Makuva ariko kwedu iko. Uyu mayiro zacho maviri. Mukoma kuti handi kwatabva anobvuma. Kumashure kwese kuti taifamba nawo but pokupedzisira paenda mumba vakati vakati inini ndinochisunga mumba vatati handei kuzvinziwa futi munhu achidudza kuti zvakati pano tinosunga mumba kudanga vandu kusunga mumba vanzi handei kunza munhu achidudza kuti zvakati futi pano mombe dzangu dzabuda dzaenda handei kana kuona munhu apanoita zvakati saka tati pavo unatanga kuti handi tinogara pasi handina handisati hava aiwa kanditi pavo vakasakura papenyu muri kujiwa. Papenyu ende iwo wallahi shuwa pamberi kana mberi pekoti anoti ndakabvuma ndikavapa nanga acho haina kundibatsira hapana zvakapera apa vakudzoka futi mandira ati iwa kunotsvaga vanhu achindipedzera mombe dzangu ende hakusi kunyepa anoramba wallahi. Saka decision yakangwara mushonga wakangwara icho une uchenji makuva awakanaka paa makuva paari haasi kumba pemunhu ati agara kuti vamwe vagara divi saka vanhu vanongovigwa
pakaita sepakati azvinozvo zvinoshimisa izvo mari mwezulu chacheta ndiri kwalusapi muroyi pamba pake ndi apa takakrosa nepapa akarara kuti sei imbwa dzakarara kuti sei kuruza chikwe tati kwalusape satati takafamba tikaenda makuwa vanhu akauraya munhu ane mudzimu chokataura kanzi kwamauya kunoko ndokwandaitoda saka ndiperekedzesa kuenda kwalusape saka zvasatira kwamuri mushonga mindongokupa kugezi nekuprotecta kwaita kuti maenda muno back to center muita kuri imimi mozotanze taona wavhura gaba futi shunge mashaya avhura gaba mogara pasakomana mongongana takura ndovamwe ichidiwa kutotakura ko back to center yanga ichitodiwa sekuru yange ichidiwa pazvinhu zvese ndiri redi kuita dariro asi rine parinotangira neparinogumira pane pamunotanga pamunogumira ndosaka muchionoti wamaipiwa miko kuti ukangoposa miko iyo amene ako akabva apotsa ndobva azosangana nekamukomana ndobva ati ndakuda kutora hwani wekwako ndobva anotora njodzi yake ndapedza. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.